kabhegi kacho vabata madha vaya vanotoita kunge havatombomuzivi, apo vanhu vanozivana zvavo. Zvadaro ndobva zvikanzi alright, adzoka zvikanzi mune ichi i480 ne480 US dollars ne1000 rands. Zvikanzi saka inini muri kundipa mari nomwe wangu uyu. Inini ndikati inini no, inini mari handisi kuida. Umwe wacho zvikanzi hai ndiri kutoida mari, chauya chinoona inini. Zvikanzi amai vaya manje ndakanganwa kakukudza kuti ubvise mari, ende kuti tiibvisire panapa inini handisi kuda. Handisi kuda kuti vanhu vaone tichiverenga mari, because pamwe patori nemachenji mani ari kutiona, vanogona kungozonzwa umwe wavachiti ashaya mari vakatitevera, kana even police. Zvikanzi saka inini ndakufanira kuti ndiende kunoidi kuti ndinobvisa mari yekupa umwe wako uyu. Ini ndasina problem nazvo, ko ndindaida. Handi ndoumwe anga achinzi umwe wangu aida, ainzi ndiye ari kuda. Saka ini ndakabva ndaramba ndakanyarara. Zvikanzi neuya uya anga abva kundoverenga, aizinzwa kunge ishamwari yangu wandakatanga kusangana naye. Zvikanzi no, hazviti kuti muende imimi madha, because mogona kutitiza, handini ndimanonga mari yacho. Saka mogona kunditiza nomwe wangu uyu, tikasara tisina, chitotipai mari, toda mari, ipai umwe wangu uyu andoverenga. Moziva kuti zvazvinoita soka haufungi munoziva. Unoita zvimwe zvinhu zvasati wamboita mulife mako. Bhegi rausati wambotambidza munhu ka, unoritambidza. Moziva kuti unotombogaya kuti anoshandisigwa, vanhu ava vashandisi mishonga here ava. Because unoita zvinhu zvasati wamboita mulife mako. Foni, handiri kukuudza kuti foni apa ndigoshaya kuti ndechandaiti ndiri kuenda kunobatsira vanhu ndaiwanei out of it, because ini mari yacho ndasingaidi. Ini ndindakuda kutoita mutongi gava wokugadzirisa vanhu kuti ndakundokuverengerai mari yenyu. Ivo ndobva vati no, iwewe ndiri kukupa, hatisi kuita hafu hafu. Vakubvira musikana uya. Zvikanzi no, hatisi kuita hafu hafu, because aona mari iyi ndini. Saka zviti kuti ndikupe hafu, because kana pakauya chinouya chinoona inini ndanonga. Saka iwewe pa 480 ndiri kukupa 150, then pa 1000 rands ndiri kukupa 300 rands. Zvikanzi it's okay, hazvina basa, mongondipa yakadaro. Zvikanzi but iwewe kuti imimi madha kuti muchienda nondibvisira mari hazviiti, ko kana mukanditsotsa, because mari ndeyenyu, ko kana mukatitiza zvikanzi no, munosara makabata chibhegi changu. Mai vaya varikuta ngendo vakuda toenda. No, musara makabata bhegi rangu nefoni. Zvikanzi nemusikana uya mutogobata bhegi renyu chii, ko kana kafoni kenyu kari kafoni kasina nebasa rese, imimi mukatotitiza mongonotenga kaimwe foni iripo, handisi mari yakawanda. Saka zviiti kuti muende imimi, ipai umwe wangu uya chese aende. Mai vangu musati pamwe pacho unombozviona kuti ndakangwarira mahara chaiwo chaiwo, kune kungwarira paduri sehuku. Ini kuti ndichiita pfungwa yekuti panapa ndiri kuda kubutambwa, kana kumbogara ndazvifunga. Zvandiri kutaura kuti unotombogara kuti vanhu havashandisi mushonga ava, because uzoti muHarare ka, chero ndikapinda mupero, chero ndikapinda pai, chero pai pandafamba ka, bhegi rangu haribvi apa. Chero ndikaenda mutoilet chaimo chaimo, bhegi rangu haribvi apa, ndinenge ndingori naro. Foni yangu haibvi mubrown, ndo mainenge iri. Munhu akatondifonera ndotombotsvaga pekunyatsokumira zvakanaka pandoona kuti hapana unondibvutira, ndobvisa foni yangu muhomwe, ndodavira, kwete muhomwe apa painenge iri apa, ndodavira ndoidzorera ipapo. But day iroro handiri kutaura kuti foni yanga iri papa. Zvakanzi chienda iwewe undoverenga. Ini ndobva ndati it's okay, ndodita sei, ndoenda ndodokubvisirai mari dzenyu dzamataura, because ndakanzi bvisira uyu mari 150 US dollars pa 480 US, then pa 1000 rands womubvisira 300 rands. Pa 1000 rands womubvisira 300 rands. Indikati it's okay, zvogaire izvozvo, regai ndingoita sei, regai ndingoita kozvebasa rei, handiti vanhu vandangosanganawo navo. Amai inonzi Harare, ende kezvino izvi matsotsi vakadzi. Ndadaro
ndobva zvachinzi chitipa bhegi rako tibate. Ndakambononoka here. Ndanobvisa bhegi riya ndanzi foni, tipe tibate foni. Mari yaya yanzi taisa pai muchisokisi ndo mairi. Yabviswa mukabepa kaka yadzoka yakaputigwa nekasokisi. Kasokisi kanga kakasungwa zvokuti kuti uzokasunungura aende vanhu vakangwara ivavo guys, hambodi kunyeperai. Vakangwara ende vanoziva basa ravo. Vanhu vanonyazoziva basa ravo ende vanorigona basa ravo, handidi kukunyeperai. Saka zvavakaita zvikanzi chitipa bhegi tibate. Indavapa bhegi vabata. Zvikanzi foni ndavapa vabata. Zvikanzi iwe uchiisa mari pai muwaleti yako, hatisuda kuti uonekwe nevanhu, hatiti kuhwandisa because pane vamwe vari kutiona. Iwe uchiisa mari pai muwaleti mako. Ndaisa mari yaya muwaleti svika iwe muwaleti mako mune mari. Inini muwaleti mangu mune $50, $51, ndikati $51. Dollar randainoda kukwira kombi then ma2022 ne$10 nedollar ranga riri rekombi, because mungozoti kubudisa $10 mukombi unonyiwa kana unoona wapuwa $5 yes, then $4 wapuwa mabhonde oga. Saka unotoda kunge une mari yakaita sei, mari yakaparadzana. Ndanzi aiwazve iwe hauchaendi kunoverenga nemari yako, ko kana ukandobvisa mari yedu ukaisa pane yako. Ndanzi bvisa mari, ndabvisa mari ndaisa mupauchi yefoni paya $51 yese. Mazoti havana kana tsitsi, vaitedza kundisirawo kana dhora rekombi vanhu ivavo, vakadzi vavo shuwa. Ndabvisa $51 iya ndatega aendese kuseri kwepauchi. Ameno zvazvaita so 60 cents yangu ka. Apa zati munhu unemwe 60 cents yako so inofunga zvimwe zvinhu kuti zvinhu zvinenge zvakamira so panapa. But 60 cents iyoyo ka inokurigwa nedzimwe 5 idzi. Iyoyo iri 1 inokundwa nedzimwe idzi. Dzimwe idzi ndo dzinozoti but no man, no. Because 60 cents yangu yakandudza kuti kana apa ndinogona kunge ndakutambiwa panapa. Saka indakabva ndatoti guys, mubhegi mamakabata umuka because mukahomwe kemukati kesecho, handi secho ine kamukahomwe kemukati kaka. Mune license yangu nepassport nekadhi rangu reuyu. Amwe mabank cards chichi zvanga zviri muwallet, but passport ne license zvanga zviri mukasecho. Handiti mune hembe umu. 60 cents inenge yaindiudza kuti ndikuda kutizwa. But dzimwe 5 idzi dzatagara tinadzo idzi dzikati aiwa no chiu ndobva yakurigwa. Because ndakati papopo ndakuda kuinda ndikati no guys, mubhegi rangu iri kai kabhegi kanga kakaka mune passport yangu nelicense. Ndikutya kuti mungonaita sei kudonedza. Ndozvandakatoita. Ndikanzi kana uchitya kutodonedza license yako nepassport, ita sei torako uende nazvo. Ndobva ndatozvitora, moziva ameno zvazvinongoita so. Ndobva ndatozvitora pa ndobva ndatozvibudisa mubhegi. Ndobva ndatopeta license yangu kuipeta so. Vandaipfenyekedzera muwallet. Passport ndobva ndangoisa wallet yacho yanga yakazara nemari yandanzi ndaunoverenga yanga isingatombokwani. Havana kundinyima pandakati modonedza license yangu nepassport zviri muchibhegi kuti nditi pfungwa iyi yakauya seka. Ndosaka nditi yechi6 yaindiudza kuti uri kutizwa, but dzimwe dzaiti no hausi kutizwa. Because pandakafunga dai ndanga ndazvifunga ndikutizwa ka ndikade ndakati no guys ndipei phone yangu nebhegi, but handina kuita pfungwa iyoyo. Ndakangofunga kutora license nepassport. Ndobva ndazvitora, ndobva ndasiya vanhu vakamira paya. Zvikanzi iwe uchienda mushopu iyo pane supermarket iri padhuze iyo, enda unoverenga ipapo, enda unoverenga mari iyi imomo uchindobvisa 300 yeuyu uyu ne 150 US, 300 rands ne 150 US zveuyu woisa pazvo zvega wodzoka nazvo wondipa yangu. Achotifambisa vasikana ndoda kuinda izvezvi ndiri kuhla, mukadzi uya ichindanonga ndiri kutohla because ndokuda kunge pane vanhu vari kutonditeverera.
guys, musati kana uchingonzwa kuti vanhu vanobigwa unenge uchiti mawani uchingoti inema. Ende ike zvino zvitoro ndikaona munhu uya anonzi aroiwa kana kuti haini dai ndairoya musi iyoyo ka hai ndaivaroya vanhu yavo ndakagwadziwa guys. Musati ndakabudisa misodzi kudai because ndakati ndapinda musupermarket muya ndikatoti regai ndibudise marika ndiverenge. Ndichaedza kusunungura chisokisi chiya hachisununguriki, ndichaedza kuchisunungura hachisununguriki, kuzoti ndachisunungura kudai ndichiverenga mari mazi 1 trillion yeda kudhara aya mabheira cheki ndio mari yanga iri muchisokisi imomo yoga. Ndofunga musikana uya pakati regai ndindoverenga kuti imari. Vakabva vabvisa mari yanga iri pamusoro $50 ndokubva vachisunga nechisokisi kuti so that inini ndononoka kuita sei kuisunungura. Pandinozokwanisa kuisunungura vanenge vatoenda kudhara kuone kosi vangapongwa ndiri kubigwa. Pandakachisunungura ndichiona kuti imari yakudhara yemuZimbabwe yakare yaya isisatengi yai. Guys, moza kuti handina chandakafunga, handina kana kuda kuti ndichidzokera kuti ndakatozva kuti ndatobigwa pano apa. Moza kuti ndakati ende vanhu ava ndakasiwa ndisina kana foni 1, hembe vakaenda nadzo zvese zvanga zviri mubhegi vakaenda nazvo 2, 3 vakatadza kana kundisira dhora rekombi zvaro apa inini kuti ndichiti ndozivawo nhamba dzevanhu nemusoro, iri handizivi nhamba dzevanhu nemusoro. Nhamba yandaiziva nemusoro ipapo ndeyamai vangu 1, 2 neyabhee ndaiziva nemusoro. But mai ndandisingakwanisi kuti ndivafonere because ndaiziva kuti ndinova stress kuti ndivafonere because ndaitoda kuchema kuti ndifonere nditsvage foni ndikumbire foni nditi mhai ndabigwa foni ndabigwa zvinhu ndandisingadi because ndaiti ndichitaura nemunhu ka ndainzwa hasha nekuda kuchema nekuita sei. Saka ndakati no ndozovaudza ndanyatsokugadzikana ndomboita calm down ndozonyatsovafonera ndichiseka kuti vanyatsoona zvesho handina stress because ndingavagwadzisa. Ndakatoti handozongovafonera ende ndakazongovafonera ndichitoseka ndoti zvatoenda ndondivari mhai ndotsvaga imwe chichi kuti vasabatikana handiti. Saka munhu wandakangokwanisa kufonera ndakabva ndaenda pavanhu vemateksi vaya vanohaisa mateksi vandavatsanangurira kuti ndabigwa zvinhu zvese ndangosiwa newallet ine license nepassport. Vakatoti kana utori nemaparticulars ako zvitori nane mabank cards chichi because ndozvonetsa kutenga foni hapana inongotengwa imwe yehembe dzotengwa dzimwe hazvisina basa. Chakakosha ndechingoti zvakakosha wasara unazvo plus hauna kukuvara. Ndokubva vamateksi vaya ndobva vanditi saka woda kudingati hapana ndakutodzokera kumba because ini kwandaifanira kuenda kuwaterfalls kwacho indasingakuzivi 1 ndandisingazivi kuti ndekupi madirections ndandapiwa pandasingambozviverenga ndichingoti munhu ari kuuya kuzonditora handiti 2 ndandisisina mari yacho yekuenda kumberi. Saka ndandichaendepi hapana kunze kwekutodzokera kwandoziva kwandandabva ndo kwandaitoziva. Saka ndokwandandaa kufanira kuti nditongodzoka kufamu kuno. Vemateksi vaya vakati it's okay. Ndobva ndavakumbira foni ndobva ndafonera pandamuudza manje munhu iye unotoseka zvake instead yekuti atondibatsirawo. Wakangoti hana iwe shuwa ungabigwa hometown chaimo shuwa kupa munhu bhegi shuwa kana ndiwe wanga uchivapirei vanhu vausingazivi kuva pabhegi kuvapa foni kuvapa mari. Ndikati shamwari ndo zvatovapo ende hapana chichachinja zvinhu zvaenda chero ukachipopota chero ukachidii hazvidzoki. Pakutongodiwa solution yokuti ndikwanise kuenda kumba nokuti ndizokwanisa kuwana imwe foni zvobva zvaita. Ndokubva fonera veteksi vaya vanga vandipa foni ndobva avasendera eco cash ipapo pavanhu veteksi avasendera eco cash ndokubva vandipa atichipiwa cash yekuti uchienda kumba.
vakahwisisawo vakabva vandipawo cash equivalent to yanga yasendwa. Ende vakandihwira tsitsi because ndaipota ndichimboda kudonhedza misodzi nekugwadziwa. Vavatoti state yaurika unogona kuita kunge uchatsikwa nefoni because ndaradza zveshuwa ndandiri stressed. Ndandine stress isingatomboiti kuti asi shuwa vanhu ava ndokubva vandisiya, ndobva munhu uyauya wetaxi ndobva anondisiya pamakombi ekukwira because tinokwira paholiday inn ka kuti ndiuye kunoku kwandogara ndinotokwira makombi anoenda kwaMutoko wozondisiyawo panowe papig tichangobva patogeti. Ndobva anondisiya pamakombi papo ndiye hwitu kudzoka kumba. Apa manje wari yangu yanga yapa kuti komunina wangu ari kuti chii, ini namba dzake handidzizivi nemusoro. Ndakatambudzika kuti ndodii kuti azive because ainditsvaga. Ndandamudza ndiri mutauni ndakatokumirira kuti achizoedza foni haichapindi kuti munhu aripi, munhu hachawaniki. Hapana waimbozva kuti chii chaitika. Until manheru ndatozoya kumba ndikazotofonera mai. Ndikaudza kuti no, chifonerai munin'ina wangu mumudze kuti ndadzoka kumba ndabigwa zvinhu zvese kubva kumari, kufoni, hembe, zvese zvandandinazvo nebhegi. Ndadzoka ndakangobata wallet. But inini hangu chanoda ngotenda ndechekuti ka vanhu ivavo ka vakandisira havo zvakakosha. Ndakabigwa ndakagwadziwa but vakandisira zvinhu zvangu zvakakosha. Ndaizoita sei nekunetsa kunoita kutora mapassports izvezvi, license unenge wotobuda zvemwe mari kuti ukwanise kupiwa imwe. Saka but guys ka marare moda kungwara. Ende vanhu vari kubira vanhu kezvinoizvi vakadzi. Ende chandakaona ndechekuti vanhu vakaona kuti maZimbabweans ka nekutambudzika kwatiri kuita tichitsvaga mari, munhu akataura nyaya yemari, munhu akasvika pauri achitaura nyaya yemari kuti pane zvinhu zviri kuratidza kuti ungangowana mari. Because masikamazi ese kezvinoizvi, masikamazi ese kana vachida kubata brain dzemunhu ka vanotaura zvemari. Saka inini hangu chandangobatsirawo vanhu vasati vasangana nazvo. Guys, hauna hama yako mutauni, hauna. Ende munhu paanongokutaudza iwe ukatoratidza kumuentertaina zvatodhakwa, anokubata brain. Vanondokunge nemushonga, mushonga wavo unofunga ukangotovapindura pfungwa dzako dzinotodhanganyika. Hauna hama muHarare guys ka, ngwarirai. Ndakabigwa ndakagwadziwa but mozati kuita zuva rese, kuswera zuva rese musi iwoyo ndisina foni, kuvata ndisina foni, mangwana kumuka kuswerazve ndisina foni tichitsvaga imwe foni. Ndakaonda but now hangu ndakazotenga imwe foniwo. Ndatobva kundoitenga foni, ndikutobva kundotenga foni. In fact video yandiri kutotaura yeyi ndo first video mugalari mangu. Hamuna kana picture, hamuna kana chii, zvese zvakaenda. Apa ndaitova nemaskitsi angu ndakashuta ndinawo mufoni aitosvika 5-6. Ndisati ndamaposta ndichiti ndoposta zvishoma zvishoma. Akarova pasi ese vakomana ndotanga zvekushuta. Asi vanhu ivavo ka ende vanhu vari kubira vanhu ngezvinoizvi ka vakadzi ndo vari kuba kudarika varume. Because makambona kuti vakadzi tinononoka kususpecta, kana ari mukadzi ndononoka kuvhunduka. So hameno zvazvinoita. Wamuna chero ukapinda kana mukombi, so kana mune varume vega unohla kupinda, but kana ukaona mune mukadzi unobva watongopinda wangoti mune vamwe vanhukadzi. Of which vakadzi ndo vashata ike zvino guys, handiri kukunyeperai. Vakadzi ndo problem, ndo disaster, ndo dangerous ike zvinoizvi vakadzi. Saka guys ka, ngwarirai pese pese pamuri ka. Ingozivai kuti zvakaoma. Kana mapinda mutauni, mind your business. Woita yauri kuita worova pasi. Usatomboenda tena munhu nanoti ndoda kudai kana ndoda kudai, ndo pari kubigwa. Saka nangondikuudze yo guys. But anyway,
I'm now okay. Ndane phone line ndakarenewa. Plus ndakangofara kuti phone yangu hayo yanga ine password. Saka because chinhu chandatova worried nacho ndechekuti ko kana ndikadeletigwa page but phone yanga ine password. Saka kana ine password obvious kuti vazokwanisa kupinda mufoni yakatoflashwa. And 2 minutes after kubiwa yanga isatopindi line ratoraswa kudhara. Saka vanenge vatoiflasha. Of which kana vatoiflasha kuti munhu azokwanisa kuenda kuFacebook yangu inenge yakutoda ma-credentials because inenge yatova nyuwani. Saka haizvozvo hazvo ndangoti as long as Facebook page yangu iripo isina kudelitwa hapana chimwe chandotya. Plus chinhu chakandigwadza chete pazvinhu zvakabiwa ifoni zvimwe zvese hazvina basa but chero foni yacho because ndotaura kudai ndabigwa zvinhu zvakadai ndichiti ndiri kugwadziwa but next time munhu anoona wabigwa chinhu chihombe kudarika chandakabigwa. But ndakadzidziswa lesson. Nyaya dzevaviri hadzipindigwi. 1 2 handina hama mutauni ndomainda business rangu ndichirova pasi. Munhu angonditaudza ndotomupa saini yekuti kana akati makachena ndomuti tosiyana naye handimboindateini. Plus but one thing chandakafunga musiyo ndechekuti dai ndanga ndichiroya ava vanhu zvinhu zvangu vaizvidzokesa chete because peni yandakaita ipapoka ndopapepa ndikati kauchizoona munhu achinzi akazadzwa nyuchi muviri wese kana kuti ari kuvaviwa achiti akaba chinhu chemunhu ka. Aiwa guys, vanhu vanenge vagwadziwa voita chero yavaita kumunhu une usimbori utsinye because munhu ndiye mozoti kungoda kukohwa pausina kushanda. So apa foni iyoyo unenge wakatoitenga nechikwereti pamwe usati watombopedza kuibhadhara yongoinda. Aiwa, but anyway guys, ndangoti ndikudzewo zvandakasangana nazvo. But kana mazofambawo mutauni mongongwarirawo guys, mongwarira vanhu. Festive season inoi vanhu vari pabasa ende basa ravo vanorigona. Ndo one thing chandoda kuudzai, vanorigonesa. You never suspect kuti pane zviri kuda kuitika, hazviti. Ende vanoita kunge vane mushonga, hautombofungi kuti ndiri kuda kubigwa panapa, hazviti. Saka mongongwarirawo guys kwese kwese kwamuri. Pavanhu vese vainditsvaga pane vakazondifonera nezuro vaona post vachifona vachiita sei, ndongotendawo nerudo gwenyu nerutsigiro ramai mingonditsigirawo. Chanewo iyeyi ndoichatoda ndirikavewo zvimari zvangu zvandakabigwa. Saka ramai muchingondisapotawo. But thank you guys, thank you. Bye bye, take care. Muene Christmas yakanaka, muene New Year yakanaka. Yatosvika kai.